Wagwan, everyone. My name is DJ Sparks and we are here on Zim Reality ITV. Pandrengi ndichingwava zvemunyati yangu ndichifenza zvemunyati yangu. Kana chingori munyowana pano unomusha weZim Reality ITV. Please subscribe our YouTube channel. Asi kana wagara uripo pano pamusha weZim Reality. Boom, wakaipa. Ndimo kuti zvinhu zvirambe zvichiitika. Nhasi ndiyane nyaya yakaipa. Nyaya iri kutenderera zisingaiti. Ndanga ndichida kuti timbotaura timboonesanawo kuti zvakamira sei ichokwadi here kati kunyepa. But before ndakwadza imwe video ndakuratidza so ndambotanga ndambotana nezvepost iyo yeZim celeb Mambo Dhuterere. Handiti adzi Mambo Dhuterere wane 24 years. Vanhu ava ndakufara nezvaataura izvi. Pane makomenzi akasiyana ndazoona ngakuti vane 1 hamene kuti vanhu vanoonawo sei, but kana mane 24 years and 24 years. But pane kakupikisa kakuitika. Pane makomenzi akasiyana angachisendwa nevanhu angachiiswa nevanhu about nyaya 24 years. Vanhu vanombosiya nezvekavidhiyo vakutanga kutombotaura nezve makore aMambo Dhuterere. Hamene kuti maybe face yavo here inoita kunge vakura kana kuti inoita kunge mwana mudiki, because vanhu vangu vachingotaura zvakasiyana. Makomenzi akasiyana kubva pathis post unenge usina kuiona wazongoonawo this video, but ndozvikuitika kuInstagram. So nangoona zvakakodzera kuti tishare. So pana comment idzodzo kuti vanhu pana iyo ingachinzi kana Mambo Dhuterere vaine 24 years kuti vati ndine 3 years. Mo zvinoreve izvozvo. But vanhu vakuratidza kuti vari kupikisana neage yaMambo Dhuterere's wife yapostwa naZim celeb. Kwachinzi Mambo Dhuterere mukadzi wavanenge ati kurei, but ivo vari kuti ane 24 years. Kana kuti ZIM celeb ndeyakunyepo hamozve 24 years hazviona kupi, but ndonyaya iripo kuti Mambo Dhuterere vane makore mangani. So kana iwo une imwe contribution, une mumwe muonero wako unoitawo kuti Mambo Dhuterere vane makore akawanda, so unogona kukomenda pazasi papapo toonawo kuti todiscussa then tonatsoona kuti chokwadi here kati kunyepa. But inini I personally think maybe ndo makore awo, but maybe muonero wamunoitawo ndo wazosiyana. But kana mane 24 years kuroda 24 years. So pane imwe issue futi iripo yanga ichitaurwa naMambo Dhuterere's wife iyo. Alright, saka Mambo Dhuterere dauti happy Mother's Day kwamuri. Ndinotenda zvikurusa nemiwo. Aiwa ndizvozvo. Nemhuri yose yakatitarisa panguva ino. Ndinoti kuna amai vese happy Mother's Day. Saka musatarise henyu ukoko. Pane zvamaitirwa here nhasi? Zvakanyanyisa. Maitirwei nhasi? Ndapiwa breakfast in bed. Ndikasesekedzwa. So I'm 100% okay. Naona kavidhiyo yaMambo Dhuterere anzoni ndapiwa paMother's Day, ndapiwa tea in bed and ndasesekedzwa. So imwe issue yanga iripo ndekuti kuwasesekedzwa kuita sei, kutara pachikuru here. Ndosuka maybe vanhu vachizoramba kuti vane 24 years because language yavo iri deep. Ini muonero wandaita ndekuti kusesekedzwa but alright, vanhu vachinja kubvunza sanataura kuti kusesekedzwa kwamusvita Mambo Dhuterere ndekupi, but vanhu vakubvunza kuti kusesekedzwa sei, vanondosesekedzwa here vanoita sei. Maybe it's because of language yavo yavanoshandisa. Ndosoka vanhu vakuramba kuti maybe vane 24 years because vanotaura shona iri deep. Hanzi ndapiwa tea iri pambeda then ndibva ndasesekedzwa. Kuti maslay queens zvikotoyabva tukataura zvese pachena kunda ndichipiwa tea ndibva ndaita sei, pananzi twaba. But Mambo Dhuterere vatara zvakatsiga, vatara pachikuru, hanzi ndabva ndasesekedzwa. Handimaona manje nyaya dzacho musiyana wakaita ma24 years maslay queens ane 24 years naMambo Dhuterere vane 24 years vanotara pachikuru. Ndosaka maybe vanhu vari kuramba kuti maybe vane 24 years because way vanotara nayo vanotara nelanguage yakadzika vachida kungwedza taura kuti maya ndarowachi twaba zvikanzi ndasesekedzwa. Saka zvese vari 100% okay. So ndo nyaya yanga ndinayo about nyaya yaMambo Dhuterere 24 years nekusesekedzwa. Maybe it's because of language. Ndosaka vanhu vari kuita se vakuramba makore aMambo Dhuterere kuti vane 24 years. Nyaya ndambotaura yaya kuti kana uchingori munyowani pana unomusha weZim Reality ITV, please subscribe. Kana uchingosiri munyowaniwo
wagara uripo aiwa wasununguka mushandi wouno watinenge tichikupai zvinyowani plus macomic awards, mazimu reality comic awards, kwete macomic awards apasta, mazimu reality comic awards ari kuuya, and I hope this time ndenge ndaimprove zvekutoti mamero angu achaita sei, achawedzera kuita pp, but anondisimbisa achatofara kuti ama sparks akatanga achidaiwo izvi kudaio